Monday hangover killer. Monday 8 September 2025. Baba Isabel, Zimbabwe, Africa, the whole world. Yamirira pfapfedza itinzwe. Icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukadibe kufamba mukadibe kupfapfedzana kutsotsera dziri kuitika matima naotsa nyika ino. Muri ya Zimbabwe ndakadzipakata ndakadzitakura. Nepfenyuro ndiye muri ya Zimbabwe. Rega ndikuzivise matima naotsa nyika ino mungabe nyika Zimbabwe kana kunze kwenyika ya Zimbabwe. Chile chishiviro chiro ndichekutizo chiparidze kunyangwa ku Jerusalem, kunyangwe ku paradiso. Nepfenyuro deshizo nemu ya Simba nemu ya Mutswede kuti vakafa nevapenyu tose tigobatana pachino ichi kuitira zuva rekutukwa kana chinge rasvika. Tinopinda tese tichipembera tirimo imomo takamira sechimuti. Tichipinda kuzuva remukaka. Kunaenda madhameruko. Machipupura kuti mwana uyu ndaibata naye pachimuti. Ndiko dhibata chishivedzera kuti ndakambosenda meseji kuchimuti. Mudhedi oroshiwiri bhidipo. Raigani. Heirizi. Hakomana. Iri maziya idi tiri batikitiba. Kana muchikwanisa kubata fire brigade. Aiwa ngaiuye. Vauye nechecho kudzimisa moto. Chekudzimisa moto zvidzimura moto. Izvo zvititorika fire extinguisher padhuze. Papa mwana wepagokwe. Yes. Asingamuke 10 years angari grade 4. Ahasi kumuka, ahasi kugara. Ahasi kudya. Vanoshandisa pipe kumisa chikafu nemunhu kana nemuromo. Asi still chinobva changobuda. Mukaenda pa WhatsApp channel. Mwana uyu ndisanda kudziya zvakawanda. Akagara kudai so vanongoonekwa aitirwa china kana chimbuzi mumuromo vobvisa vabereki. Chimwe chinoya mumaoko, chimwe chinoya kana pasaidi paakarara, chisingaonekwe kwachiri kubva votomubvisa vachiisa pasaidi. Akarara hagoni kumuka, but nguva yaanomuka ipapo simba raanoita pane varume vanodonha 10 years ari musikana angari grade 4. Zvakawanda zviripo panapa paziko paseka apa pekukoti 10 minutes tasekeroti napindira. Zimbabwe icho ndio chiri kubuda utsi. Kana usina magirazi chifuna kutimiwa unotsvane makuru bude msodzi. Kubva mwana achinyora grade 7 kusvika nhasi ari form 3 angari mukadzi wababa vake. Achikaramba imomo baba achimuita mukadzi. Baba nyakubereka. Baba nyakubereka. Kwa amai vari kupi? Amai varipo asi ripo shoko riripo ipapa. Choda kuti amai vachitaure. Ndambona kutaura navo amai. Foni yavo haisi kuita. Asi ndataura naambuya. Vanhu veamai ndo vane mwana izvezvi. Kwakanopupura kuti ndo zvazviri. Asi kuti mwana azowanika akazowanika kuburikidza nekamuka boyfriend kake. Ndoroshiwiri bhindi. Ndomabudira zvakazoita. Aiwa papa ndiri kuremerwa. Gara wajoina, gara wafollowa National FM WhatsApp channel kuti uone zvakawanda. Kune vasati kavafollowa kana kuti vajoina. Mati Bishop wakaita sei? Tumbu iri kuita kutaimira so. Makumbo kuzimba. Mimba iri kuita kufuta. Iri kuita kubwera. Makumbo ari kugara ari mvura. Bishop wakabatwa nerinyoka. Wakabatwa nenyoka. Alright, it's okay, Baba Isabel. Yes, mukoma KB. Regai ndinyatsopinda ndiri mukati mekutaura. Nyaya ndida kutaura pana pamuri yeZimbabwe. Ndiri kukumbira kana wakagara uri 1. Nyatsodzika uone kuti unotori National FM ripo 2. Muri kutaura ipapo. Kana uri 2. Chinjanai mashoko mutibatsire panyaya ishi. Kana muri pabasa pakavhurwa radio, tenderedzanai tibatsirane. Vari kumusika, vari kubhazi, vari mukombi, vari kunzwa nyaya iyi. Ngatibatsiranei pamuri ipapo. Ngatifambe tese. Kana mazogona zvakare kupinda pa nefenyuro, nefoni, nemameseji, zvese zviripo. Tinobatsira isusu tinoshedzera isusu sedu tinonzi National FM. Asi tinoti kuti inzi National FM ndimi ikoko. Unzai nhuna dzenyu. Leaving no one and no place behind. Tinkupatanisani mwense pabodzi. Tiri pamwe chete. Right. Sisonke. Tiri pamwe chete. Senefenyuro. Right. Nguva yatave inoi. Hausi kubhinga. Hausi kugokwe. Hausi kuchimani. Utori pachimuti. Muti pa National FM. Inzwai. Paka. Seke. Jonasi. Mune village iri kwa Seke kwa Jonasi. Kana mambo vasati vanzwa nyaya iyi vanochaitengira pachimuti. Nokuti nyaya iyi ine chokuita namambo. Pane basa ravo mambo. Right. Pane basa rasabhuku zvakare. Mabasa. Yatoveko. Ikoko yatoveko. Right. Paziko yatoveko. Yatovepo. Right. Inzwai mukoma KB nemuri yeZimbabwe. Inzwai National FM. Kwa Seke kwa Jonas.
kune mwana ane 16 years dzekuberekwa izvezvi anga achigara pamba pamba kedaba naamai vari vana 4 asi mwana unotoda kutaura naye pari zvinozvi mwana sikana ane 16 years ariye first born mwana wababa naamai vanogara munzvimbo yekwaseke kwaJodanasi. Mwana akaenda kwaakaenda ndokubva anonoka kudzoka amai vakati ndiri amai pano handina mwana anonoka kudzoka achiita zvaunoda izve kuratidza kuti saamai pane mutemo. Mwana akati amai hamungakundipopotera muchingoti ndiri vakomana ndoita zvevakomana zvipi munoswera muchingotaura zvevakomana munoregera kutaura zvemurume venyu zvababa vangu pandiri. Hei munoswera muchingoti une vakomana unoita zvevakomana zvezvamunotaura muchitadza kutaura zvababa murume wenyu. Ko baba murume waamai aita sei hapo? So mwana nokutya mai vake ndokubva avetiza pamba, ndokubva auya mune imwe nzvimbo inogona kuveka mbuzuma kana kuti mufakosi. Pakati penzvimbo mbiri idzi pane kuna tete vake hanzvadzi yababa. Ndokubva tiza ndokubva aende achisvika kurohwa naamai nokuti vamuvimbisa kuti nguva yawafamba nekusvika pamba haiziriyo, uri mwana wechikoro, uri mwana mudiki, kana dziri dzenyara dzevakomana hausati wasvika panguva iyoyo unondirwadzisa mwanangu. Retifo hati fofo inzwa National FM, inzwa Zimbabwe, inzwa chimuti. Zvadaro mwana akabva aenda kwatete. Amai vakafunga kuti zvavataura shoko revakomana. Mwana atizira kumukomana wake. Baba naamai ndokusara pamba vachiti vachiudza amai nababa vaamai vakaudzwa mashure kunzi mwana akatiza akaenda kumukomana wake, nokuti paakanonoka kudzoka patikamubvundutsira kuti wanga uri kupi akabva atiza. Tine chokwadi chekuti akabva adzokera kumukomana wake akatizira. Variko vakatowanda vakaroorwa nenzira ishi yekuti vabvunzwa anonoka kumba anoenda kupi kumukomana. Inzwa iZimbabwe zvadaro mwana uyu akatiza achienda kwavatete vake. Atiza achienda kwavatete vake ndokunosvika kunoti vatete regai ndikuzivisei zvinhu hazvina kumira mushe kumba kwandinogara. Baba vanoita bonde neni semukadzi. Yes. Kubva ndichitaka kunyora grade pandakapedza kunyora grade 7 iko zvino zvari form 3 paakapedza kunyora grade 7 ndo paakataka kuita bonde nababa vake iko zvino zviZimbabwe iform 3. Right. Achitaura nyaya iyi ari kuti baba vakamumanikidza here kana kuti vakawirira? Ndo mashoko ake kungoti ndo pakatanga baba kuita sei kuita bonde neni, kureva kuti kana achiti ndo pavakatanga kunosvika nhasi, kureva kuti vanhu ava dzatove hama pabasa iri. Asi asati ataura kuti zvakatanga sei, asi kumbunyikidzwa kana kuwirirana zera rake haripinde murudo. Yes. Zera rake haripinde pabonde. Uyezve ndi baba. Hey, tobva ipapo audza vatete kudaro. Vatete vanobata foni, mwana akateerera kuti naye anzvasi konje ipi kodi yandiri kunzwa. Mwana ari kunoko ari kuti unoita bonde nemwana hauna mudzimai 16 years ende ari kuti kutanga paakapedza kunyora grade 7 kufika manje kureva kuti i14 years kusvika nhasi ari form 3, kureva kuti ane 3 years kubva grade 7 form 1 form 2 form 3 ari kuita sei ari kubata. Baba ava vane imba ine 5 rooms, vana vane rumu yavanorara, baba naamai vane rumu yavaenda sei yavanorara. Baba ava vachinjira mashoko anzvadzikomana neanzvadzisikana. Baba vanoshevedzera achiti enzwa sisi mwana iye ngauye kumba, ndiri kumuda kumba kwete zvauri kuita izvi. Mwanasikana anoti kuna tete vake tete kumba kuchaiti kuitika ndakumbopinda mutauni ndoda kutsvaka basa. Vatete vane zvavari kuitaoka mwanasikana achibva apinda mutauni. Baba naamai vemwana vari kuudza asekuru nambuya vakazvara amai vemwanasikana vachimuti mwana takamutsiura anonoka kusvika ndokubvatiza. Tine chokwadi chekuti akatizira kumukomana wake. Vange vane karunyiri kubve kemukomana achinzi anogara kuchitungwiza kunonzi kwamakoni. Right. Sorry
ndiri kufamba door to door kubva kwa Jonas kwaseke mukomana anogara kupi kuchitumbwiza kwa Makoni. Sekuru ndokubva vaudzwa zita namba dzemukomana hapana, ndokubva vafamba kuenda paMakoni, vasvika paMakoni ndokusvika ipapo ndokutsvaga zita remukomana. Mukomana svika anozivikanwa but nhasi haana kuuya panapa, ndokusangana dzimwe shamwari dzake ndobvapiwa namba. Then orosi wiribinipo wakachwamba communication tiri ma-CID tiri matikitiwa zvadaro muri yeZimbabwe ndobvapiwa namba. Time chigaregare ndokubva bata mukomana. Halo, ndiri vasekuru vaIsabel, ndiri gogo vaIsabel, ndiri kubvunzawo ndinoziva nekutaura nekurevesa kuti ndine kodzero yekukubvunza. Ndiri sekuru vako nevemusikana zvese kuti tiudzewo nenyaya Isabel ari kupi. Zvikanzi kudini mukomana? Zvikanzi nemukomana, ndine urombo zvamuri kuziva ndizvo but muri kumashure. Ndaidanana naye but handichadanana naye, asi kana muchiti hamusi kumuona ndinogona kumutsvaka kuti mumuwane, asi pakati chinonzi rudo pakati pangu naIsabel hapachisena. Asi ndifonerei pane nguva, pane nyaya inorema iri kumba kwena Isabel. Kana manga musati maudzwa sasekuru Jumanda wakachwamba. Can I go deeper, Papa? Deep side, Papa. Papa. Before you deep side, tine mashoko akakosha ari kubva kuna bosi Montespers 9 minutes past 10 Baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe tiri madiri mukadi bekufamba mukadi bekufambedza nekutsodzura. Papa. Inzwai. Asi shukuru ndinoda kukudzendere kuti muzondifonera maybe kuma 6, 7, 8, 9 manheru ndazorora ndikudzei chikamu zvese zviri kupisa kumba pana Isabel. Okay, zvadaro Papa kuma 9 dzemanheru sekuru vafona yomboti busy network kunge kusvika halo yapinda. Zvikanzi sekuru regai ndikuzivisei, Isabel ndaidanana naye but handichadanana naye. Ane shoko raakandiudza rinonetsa kumba kwawo rekuti Isabel pachake mukadzi wababa vake kubva paakapedza kunyora grade 7 kusvikira nhasi ari form 3 baba vake vanoita bonde naye. Mashoko ari kubva kumuzukuru wenyu. Saka pandakanzwa nyaya iyi zvakandiremera, ende nini handisi hama since ndanga ndisati ndamutora, handina chekuita pazvirozvo, asi nekuti mauya kwandiri ndokunogona kuve nzira inogona kubatsira mwana uyu nokuti zvaachafunga mangwana hatizvisivi. Izvezvo aripi zvikanzi akutaura neni ataura neni but ari kuti ari mutown. Ari kuite mutown hanzi menzi ari kuitei, toita sei kuti timutsvake. Zvikanzi takushandisa iwewe kana uchitaura naye kuti timuwane. Zvikanzi no problem. Mukomana ndi Isabel. Halo, kozviri sei Isa? Uri kupi? Handinoda kuonaka. Uri kupi? No, ini ndiri kuchitungisa kwaMakoni. Iwe kana uri mutown uyatisangane pamaruta munopasi vaZimbabwe. Apo ndo pane roboti rekupedzisira taakubuda muHarare takachitungisa. Ipapo mukomana akabva apinda mumota nasekuru baba vaamai vairi kutsvaga musukuru waya. Yes. Pachinamo panyama makwala baba orenji chirikumuna baba orenji chete paka tapindira pachinamo pamaruta. Good. Isabel akatopirira muchinda wake arinosvika chinobuda mota sisabva ari kuona sekuru ari kubuda imomo. Pinda mota musukuru. Ndobva pinzwa mota nemukomana vari kudhaivha romota vakananga ana mbuyava nemukwasha wavo vese vanogara kwaJonas kwaseke. Right. Ndokuenda nemwana kumba kwavo vachisvika kuma mwana havana kumuharasa, havanoita zvakaipa kusvikira mwana atogeza vakaoneka patobikwa vakatodya chikafu vachibva varara. Mangwana muzukuru akatosununguka kuti aiwa zvandaifungira zvandatsvagira zvirizoka kuno ndekwasekuru kunokuka. Akati right muzukuru imbondiudza chiri kunetsa kumba kwenyu chii? Baba kwake singagarwa gogo regai ndikuudze nasekuru kubva patakanyora grade 7 sekuru anoita mudzimai chavasati vanoita mudzimai
saka inzwa nemhaka yeyi kunyanya ndikati ndikuda mari kuenda kutrip vanoti sarupa mari kutrip ngatite bonde ndikati uniform yangu yabvaruka parodiwa imwe uniform baba ndikatanga derechi ngatite bonde ndikati holiday inoyi ndinoda kuita holiday pano ndoda kuenda kwatete kana kuti kwana sekuru kuona mwana uchiuya paipai vanti ngatite bonde pane dzimba dzokuita 5 rooms padzimba dzawo paimba ine 5 rooms baba dzimwe dzenguva vakatobuda pavanouya vanopinda murumu medu voita bonde neni vozoenda kubedroom kwamama iwe zvikanzi pasina kana kusvikana kuvhurwa zvakatanga sei kutanga kwacho manjika ndo pasati vasvika gokwati kwanzi regai nchasvika ipapo ndochitaura nambuya mudheni oroshi naigogo muchibvunza mwanasikana wenyu anova ndiwo amai vemwanasikana ari kuitwa bonde nababa vake vari kuti vakasika zvizivere nokuti mashoko ekutanga anoti iwo imimi mama munokuti vakomana vakomana sei musingataure nyaya yemurume wenyaya yababa ishoko rekuti mwana ari kuzviziva kuti amai vanozviziva nokuti dai mai vasingazvizive mwana aisati sei musingataure nyaya yemurume wenyu kureva kuti ari kutsigira poindi yekuti muri kuzviziva kuti inini ndine vakomana muri kuzviziva kuti baba vanorara neni asi munoteera nyaya yevakomana hamutauri nyaya yemurume wenyu yes amai vakabvunza mwana wenyu here amai anoti takabvunza mwana wangu anoti nyaya yehaizi zvikanzi sei mwana achiti imimi zvakadaro daro zvikanzi handitoziviwe so mbuya ndobvatora muzukuru amai kumagunde hekumagunde amai kumagunde hekumagunde jekesa musutu hekumagunde kufamba uku vakananga kuvakomana vemabhandi mapurisa Zimbabwe Republic Police ZRP vakomana vemabhandi ukaona kasimudza mabhandi vakakutarisa vachiti vakambotora bhiro womborova paheti wombotora heti woigadzika pasi woitora zvakare woidzorera wosimudzira bhandi vanenge vachiita gra vachibvunza unonzani zvakatanga sei vaimboti kudii pavane kugamuchidza mari vanga riri gore ripi pavanosiya unonyeba vanofamba newe mbijana newe vachibvadzokera mwana izvozvo ari kwambuya baba kubva ipapo tovharwa sporo kandiketi vatiza havasi kuwanika vakafonera vanoti ikozvo zvinhu ndiri pabhodha varatokrosa but ivanoti tiri kuziva kuti munhu anenge ari pai ari munzvimbo zvekuti ari kupi kana kuti anani ari kuitei mbuya kuti toda kusenyaya kumapurisa so munhu wandakanasara kuti nditaure naye ndivo amai vemwana vabva vatedza kubatika saka kutaura kuno kwatita mhuri yezimbabwe nyaya iri kumapurisa kwaziko paikaendeswa mapurisa vari kutsvaga baba amai vachitaura vanoti vakomana vakati ndo vanhu vari kuuraya nyika ndo mapurezidendi emangwana yes ndo utungamiri wemangwana uyu yes 16 years ko vakamutanga vane makore mangani 18 years baba ava vane mhuri yakura sei vane vana 4 iyi ndio first born apa mwana musikana ane bhodhi diki baba dai tichira nebhodhi hombe toti pamwe vakanganisa kuona vakada kufananidza nemwe munhu mukuru kana kuti naamai mwana ane bhodhi diki baba kwete baba mukuru kwete baba munini kana kuti boyfriend yaamai mwana wavo first born so kana kuti titi zvaari first born pamaundi havasi wavo here nekuti baba vakakwana baba vane dzakakwana vanokwanisa here kubata mwana wavo kumuita mudzimai ya pakaipa aunza nyaya ndiyani mbuya gogo ndio vane mwana izvizvi chinzwai baba vachifamba munzvimbo manje nyaya iyi yakanga yatotekeshera maziko nyaya yake yatotekeshera majonasi nyaya yake yatosekesera mani maseke but akatekesheresa nyaya iyi ndiwo baba inzwai kuti vaiti kudii kune vamwe vavo enoroshi wiri bindifo iritifo baba vaiti kudini kune vamwe vavo timu rangu ndine kamwe kamuyuti kamwe keshidiki kandikatamba nako but manje ndirongotyira kuti manje hei akazobudisiri nyaya vari kutaura vachidoneka musikana kavakadanana nako kanoita sekunzi mwana wevamwe vanhu iye ari mwana wavo nhasi pazvabuda kuti kutotoizekese but ndiye itotaura tasaziva kuti mwana wake ya pakaipa regai timbotengesa pa bochi roba punishment uchingotizitiza ndizvozvo
chero kwaona munhu usingaziva kutomhanya saka uri kuitei apo ukabuda mumba mako ya zvakaoma paita munango patedwe 0713938538 mweya unobata ana baba wakashata polisi batai munhu ndinonzi credit dudzai ndiri paTrabablas hanzi baba avo mwana ndewavo here ndo zvatinoziva ndo zvinoziva vabereki ndo zviri kuziva vana ene ndiyo festival ndo zita ravanhu todanana kuti baba nhengi kanyamba nabhozho saka isu tichazorora vana ani manje kana vana baba vachida hanzi vachidai kuvana vavo ndagumbuka chaizvo regai ndivatsvage ndiri ini ndinonzi Wise Master paSunway City naWise vakasangana ari kudia marasha ende akavharirwa makizi akapiwa maWise zvavarana ameno regai katimbonzwa mashoko anotevera baba paka gokwe chifi chireya sabhuku mangisi 2 gokwe chifi chireya sabhuku mangisi 2 yes nyaya iri pana pamuri yaZimbabwe regai ndikuzivisei ndiri kukumbirawo vane mwoyo yekuchema mwoyo yekubatsira mwoyo inorwadziwa nevatambura mwoyo inorwadziwa nevari kutambudzika pana baba kana kuti mhuri ine mwana sikana ane 10 years dzekuberekwa anga achienda kuchikoro ari murugwaro rwechina grade 4 mwana uyu akatanga kurwara marwariro akatanga kuita angasisamuki achigara akarara haachakwanisi kugara kusvika pazuva ranhasi ndo zvaari kuita mwana uyu achirwara kudaro vakasvika pakutambudzika nekurwara kwemwana uyu ndokubva vaenda kwamambo vachida kuzama kuti vabatsirwe sekretari wamambo achibva avapa mubatsiri vakafanana nemagodobori mwanga dzakakwanisa kuenda pamba pababa ava dzikati hatishandi mahara panapa pane chikwambo pane mweya uri pamwana uyu zvikabviswa izvozvo mwana uyu anenge apora godobori akabata chaitaura kuti chikwambo chavasingazivi zvaakaita akazobata zvakare buburwa watinoti mupurwa wakabatwa pambapa asi hazvina kupera mwana achiri kurwara handeipo mwana uyu marwariro anoita Zimbabwe mwana uyu haadye mwana uyu ahamwe kana achida kudya vakapedzesera vakutora zvinhu zvakafanana neporridge kana maheu voisa mupaipi vachidira kubudikidza nemumhuno kana kuti nemumuromo vakazonotanga kukashiriswa vakushandisa muromo asi vashandisa muromo kudaro vachipedza kubvisa zvinobuda zvakare nemuromo kureva kuti ari kurarama asingadyi am 2 months baba Isabel Zimbabwe ingada kuziva kuti chii chiri kukonzera kakuti mwana uyu adai mukufamba muzvipatara akanzi ari kurwara nei muchipatara vakaendera hapana chiri kubatwa vanenge vachingochinjanisa dai mambo zvakati hatiri kuona chirungu chikonzeresa pano vapedza kudaro mwana uyu ari pamba vachitsvaga vanhu vanobatsira inzwai pave nenharo Zimbabwe mwana uyu asingadyi kudaro anoratidza kupera simba asi ane nguva yaanoita simba yekudonhedza varume vanenge varipo vachidonha pasi nesimba rakawanda rinenge riri paari inzwai chishamiso n'anga payakauya pamba yakabata burwa yakabata chikwambo ikati inoda iyo mombe 4 plus 500 US vakazoburitsa mombe 4 ne$40 mari sakwana ende mari hachina zvadaro Zimbabwe mwana uyu anoti akaona vanhu vachidya paya anochemera chikafu achemera chikafu vanomupa chikafu vamupa chikafu haise kumuromo anobvaisa chikafu muhembe dzake kana akapfeka hembe anobva ati muhembe mutirezi obvaisa mukati mukagara maminutes kana iri nyama yaisa munozoona amabhonzo nyama yadyiwa kana chiri chingwa munoona amafufu chingwa chadyiwa kana riri sadza munotarisa maona hapachisina pangosara tusadza tudiki twadyiwa but haadyi nemuromo chiri kudya hachisi kuonekwa
Izwai chinoshamisa chiendai pa WhatsApp channel National FM WhatsApp channel munoona Zimbabwe. Izvo ndezvimwe zvezvikamu zvamangopiwa asi pari kuitika zvakawanda. Mwana uyu akarara dzimwe dzenguva vanoona padivi pake pane chimbuzi china yemunhu yapo iri kutobuda hutsi ratidza kuti changobva kuiswa. Vanoona mupleti iri pasaidi pake yakaiswa china. Vanoona mumuromo make akashama achifema nemumuromo nemumhino. Mumuromo make makatozadzwa china. Vakutobvisa mukoba kebi. Vanenge chonhuwirwa nguva chimbuzi chabva kupi avazivi. Vakataura bebe kuti honai mwana uyu aisa chimbuzi chatovapo chave mumuromo chapa saidi pake chaanogona kuita iye kuseka kutoseka nitogona kuti muri kuti chimbuzi chabva kupi aseka. Akaona muchisvika paya obva kuti ndodawo nyama utinongedzera nyama yari kuda muchingompa anobva aisa muhembe. Muchigara nyama isina mutoda kana riri gumbo rangosara bhonzo regumbo nyama iseseke yarowa. Ndiani ari kudya nyama havasi kuoneka. Iye mwana asiri kukwanisa kudya. So shoko ravo vari kuti vanoda kuuya panzvimbo vachiona zviri kuitika uyai. Kubatsirwa kwandiri kukumbira kuti ndibatsirwe Zimbabwe kwave kubatsirwa pazvese kuporeswa kwemwana. Chandakabata nechandiri nacho handina chokutenda. Ameno kana muchida kundibatsirawo nenzira yaMwari. Ndinonzwa pachimuti kuchinzi kwabatsirwa zvakati kwabatsirwa zvakati. Ndakuchema nenyasha dzaMwari vedu we. Mwana wangu anogona kungondisiya chero nguva haadye ende zviri kushanda naye handizvioni ende handichanzwi kana kutya kuti amudyira chikafu ndiani. Chikafu pataisa nyama kwangosara bhonzo sadza kana chingwa kwasara mafufu. Chandakuziva ndechekuti izvo zviri paari kuti mwana wangu ararame zvinoda kudya. Zvikashaya chokudya zvinogona kudya mwana wangu. Saka zuva rega rega mwana wangu ndopa chikafu obva aisa muhembe kuti zviri kudya izvi zviwane chokudya. Zvikashaya pamwe zvinogona kuuraya mwana wangu. Mati mwana akura sei? 10 years. 10 years ari mwanai? Ari mwana musikana. Muri kuti imimi muri iyi yakatosvika kuvakuru venharaunda? Yakatoenda kwamambo vakatopiwa godobori nasekretari wamambo. Godobori paakauya pambaba achiti pane chikwambo akaita sei? Akatobvisa chainzi chikwambo akatobvisa rimwe rinonzi burwa raimbudza rotesera kwatete yairasodzoka rikabatwa but kubva ipapo hapana chakaitika. Hapana chiripo. Mwana ari kutoenderera kumberi zvechina nechimbuzi zvakutoenderera mberi kubva pakutanga. Simba rokudira simba chiro vanhu rakutoya panguva kubva atombobatsirwa. Vanokwanisa kubatsira vanokubata sei baba Isabel kuitira kuti muvasvitse kumhuri yekugokwe? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe mhuri iyi iri kugokwe kwa Chief Chireya. Kana nchiti Chireya ndiri kutaura Paramount, ndiye Paramount Chief kumadzimambo mahedimeni ariko vana nembudziya vana gande varoi vana makore vanani ivavo ndiwo Paramount Chief mukuru wemadzishi ariko. Ndo kunobva baba ava vachibva muvillage munonzi Mamangisi iri Mangisi 2. Pakaipa. Namba dzenyu dzinoti kudini? Namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndizo namba dzangu. Takachibata chimuti kwa Rusape ndinonzi Max. Kuri seko kwa Rusape nai Max. Yesi Kanyemba na Bosho ndisekuru Bandla pachizhanja kumabvuku. Apo pakuda gogo chihoro tapota vanobatsira ichero pasina mari. 3 minutes past 11 mauro kufika lero ikanati yabwirera. Inzvimbo dzakawanda mukoma KB sina mvura. Nzvimbo yakafana nebudiriro 2 akutorina itozikamwe. Aitozikanwe. Kubudiriro kwese pamaenda vanhu vane mabhaketsi motokari dzinouya dzidhirivhara mvura nezvingoro haitobudi. Haisitobuda. Chino chatinofanira kuti tomboshedza veCouncil Harare City Council vanoonaka nezvemvura kuti vambotiudza ka urongwa huripo. Yes, tinoziva kuti Second Republic iri kuita urongwa hwekuchera madhamu nekugadzirisa madhamu kuitira kuti dambudziko remvura riite sei ripere. Uye pane mapresidential borehole
skimu akaitwa ekuchera mabhohos kuitira kuti vanhu vamboona kamvura vamboshandisa kuitira madhamu achita sei achipera akakugadzirwa. Asi iyo kanzuro yacho pane zvaikuitawo here kuti vanhu vawane mvura yakachena? Mukoma KB budiriro 2. Yes. Kana vane dzimba ikoko semalandlord hakuna vanhu vanoenda kuno Roger 2 months vanenge vatiza kuda kwedambudziko remvura. Koita imwe nzvimbo zvakare kuti kana mabhoho akada kucherwa zvakare haizi kubatika, hakuna mvura. kune vamwe vakamboita ma10 ekuti tinobhadhara tiripo 10 tobva tachera mvura yedu, vakaita saizvo kuti ichibva yaramba. Yekanzuro ndiyo yaiuya asi haichauyi. Kana kusini pamunomboti mambomuka muchimboona dhiropu chimboti yabhuya usiku hakuna. Kanzuro budiriro 2 dai vabatsira vanhu. Ya pakaipa, regai katifambire mahofisi acho tinzwe kuti vanotudza kuti kudini. Pane mufundisi ka tiri kutaura utungamiri wepasi tiri kutaura founder wechurch anonzani? bishop ndechekupi? iharare beyond deep down beyond deep down beyond deep down, oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down. Emmanuel varoya vanapiro mumba iwe chamuharare icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mwandiri mukati bekufamba mukati bekupfapfadzana kutsotsera dziri kuitika matima na wasenyika ido rega tichikwamuka sei kosisi kune bishopi utungamiri hwepamusorosoro hutekwa panotangira chinhu. Yes, baba vandiri kutaura vari kurwara sabishopi, vari kuzvimba makumbo, vari kuzvimba dumbu pamwe chete nekwakavanzika. Nguva yekuenda kuchimbuzi iri kuita shoma. Vanoti vakada kuzama vanochema nokuvovora, but bishop vakaenda kaviri kwa private vari kushevedzera kuti kumhuri dzemukadzi ndiri mukati mekutaura nemukadzi vanoti zviri nani kufa pane kuenda kuchipatara. Ndine zvandinobudiswa kana kutaurwa, vana vesangano vanoti kudishi. hapana zvinobudiswa kana kutaurwa kana ukaenda kuchipatara. Vanhu vaye vane hana madhokota kana kuti manesi. Ndaisaziva kuti shona dzevakuru dzinotaura chokwadi kuti nyadzi dzinokunda rufu. Zvadaro baba ndokugara pasi nemukadzi, mukadzi ndokuita hana, ndokuramba akamira, mukadzi ndokuita hana, ndokuramba akamira. Akati baba kana maakuramba kuenda kuchipatara hapachina zvokuita, neniwo handirambi muchirwara kudai hama dzenyu dzisingazivi. Rega ndinotsudza kwevo vana vekereke vanoti vakatambudzika noya pano chinamatirwa, imi monzi marwara pano ikodzero zvimakwasa maviri 3 ndiri kunyemba kuti makabuda kunze, imi muri kwakumba musika kukereke. Nai baba Isabel, kana motikari inoenda kuservice 1 munhu hasi wesimbi anorwara 1 mbonobayiwa dzimwe tsinga dzinenge dzabloka dziya dzofuridziwa ka oiri yonyatso kuenda. Saka bishopu vari kutyiri kuenda kuchipatara. Chii chiri kuitika? Vari kunyara manje basa ravakabata daenge iri malaria dai manga muri mudumbu nokuda kweoverfeeding hazvina kushata. urwere wei kuzvimba tumbu, makumbo, kurasa mvura nekuenda kuchimbuzi zvazvishoma. Ende kana kuri kuti vamanikidzira kuenda vanotanga vavovora murume mukuru, aiwe yowe mukanzwa vanyarara pane zvamboti itei fesi yakutaimira kusvikira vati manangu kumukadzi wake, chinzwa shoko randakutaura pano, rega ndipupure kwauri mukadzi. Zvandiri kufunga inini mukati mekereke ndine vakadzi vandakatemba navo vanokwenda kuita 7, ava ndevechi8 vandichakuudza nezvako, but pandakatemba nevese ava hapana chandakaona chakaipa. Wandakatamba naye wechi8 anove
wandapedzesera kutamba naye nokuti ndaye kuti wandatamba naye ndikatamba naye ndikangomuziva andidzokere kwa ari ndikatamba naye ndikamuziva ndidzokere kwa ari wandapedzesera ndi uyu ende ndichibva pa ari nditori nezvinhu zvandakaona zvandikatosaspekta kuti panapa pane zvaitika chii baba ndiani ndimainenge mukadzi wandiri kutaura ari mukati mekereke ane murume wake anoshandira kune rimwe bhodha kunze kweharare but achigara muharare murume uyu mukadzi wake ndikataka kunamata ataka kunamata mukadzi ndikutaka kuita mune zvakanaka murume ndikuza kuzotendeuka murume uyu anouya kuchechi kana auya ari paofasi kokubasa achinosangana neutungamiriri achitonamatira uropafadzi kuti basa rangu rifambe zvakanaka ende murume aipupura kuti kubva zvandikataka kunamata ndakaona kuti mwari vakapindira ndangori mukati medhenioroshi zvese zvangori akinorishi zvinhu zviri kufamba mukufamba kwedu tiri masiyaidi tiri matikiti tiri masiyaidi tiri matikiti mukufamba kwedu tiri masiyaidi tiri matikiti tiri masiyaidi tiri matikiti mukufamba kwedu tiri masiyaidi tiri matikiti reporting to the angel tiri masiyaidi tiri matikiti hey ndakuudza mukadzi ndikugara 3 days umboona baba vari kubovora pambapa pane vana vadiki nemusikana webasa vakomana vakuru vatokuru vane dzimba dzavo but havana mate kuchechi kwa baba kusvikira baba vamira chakatanga kutaurwa ndichamai vakaenda kunoudza mwana murume ari kuramba but azvidzoke kwandirere ndoita sezvikanzi ainyararwe apa miwa pane chowa munhu akamuka akafa munhu ane kereke ane mabranches mukati menyika yezimbabwe iwo nzizo hapana akaziva kubva kuvana vake baba Isabel tiri kukumbira ukakuziva kuti kereke iyi yakura sei aiwa ikereke hombe ine mabranches angangosvika papi muzimbabwe right pandakapedzesera kuverenga ndichitaura nemumwe mabranches aisvika 7 asi muharare mega munomu mune anosdarika 4 a7 anotera ndekunzawo sokuti kuchipinge sokuti kuchiredzi sokuti kwakati kune mabranches yakura chechi aihombe kereke iyi ndeyazvemweya panoprofitwa vakapinda padhenioroshi vanosimudza akinorishi vapinda mukwambiti yandenga vachitaura nemo vamwe vevamwe vandakabvunza kuti muri vanonhonga tsoro amaiwe asi anonge yake zvane nguva yakareba sei achizvipa dumbu makumbo pamwe chete nekwakawanzi nyaya ndi kutaura ikeko kutaka kuzvipa kutori na 2 weeks uko ndokusaka achiziva kuti uyu andakapedzesera naye uyu ndo pane Daniel shapa number 8 ishi patori nomwe 1 akazvibata mukati mekereke iyi ikatongwa mukati mekereke ari mwana wasangano nyaya ichibva tsikwa ikatomboenda kumapurisa bati zvikashaya basa nokuti mwana wasangano haana mari ndokubva mwana wasangano abuda kereke akaramba mukadzi ari mukereke bati paakabuda mukereke akatora mukadzi akati aisi nyaya yemukadzi but nyaya yekukereke right akadzokera nemukadzi wake asi ari mukereke akaramba chii akaramba mudzimai zvadaro mukoma kp inzwa mukadzi audza hama dzake hama dzauya pamba hama dzikashedzera kuti aiwa zvakuitika zvatika usazoda kupa mwana wedu mhosva nenyaya yaketika kwamuri vari vanatete vemukadzi kusvikira murume atedza kuti ndiri kukumbira kuti mutaure nemurume womukadzi uyu anonzi ndengo mukati mekereke zvikanzi foni nhamba dzake tinadzo murume achibva afonerwa akati kusura mangwana ndo pandiri kuya kumba but ndichitaura natete vanoti iwo paakafonerwa nemurume uyu taivepo achifonera kunzi ndimufundisi kana ndibhishopi kwanza akaseka ndiri kukumbirawo kuti muzivise muri yezimbabwe imi makamuonere bhishopu ko inzwa ika asati ndasvika pamwe kuti munyatsonzwisisa ndakamuona bhishopu right bhishopu kuti ndisvike ndiye umwe wevamwe murudzi wemukadzi akabatwa nabhishopu kati atama nabhishopi ndiye paakashevedzwa achisvika pamba apa ndiye akati kutaura nemi semukuru wekereke handirambi but ndinozotoda kutaura nemi uyezve vanhu ndinoda kuti vange varipo vanhu vakataurwa ndevapi right ndiri kuda mudzimai wangu anga ari pano nemukadzi wenyu bhishopi anenge ari pano ndiri kuda hama dzemukadzi wenyu bhishopi pano ndiri kuda vakuru vane
nazo nzvimbo mukereke yenyu mune branch ramunoti mimi chero mune mabranch akawanda but pane kereke yamunopindira. Right. Kana muri kukwambuzuma kereke yenyu ndiri kukwambuzuma then muzofamba muchitera machechi asi kambe right pa headquarter pamunopindira apa ndinoda utungamiriri unodarika 3 4 zvichienda kumberi vange varipo. Ndiri kukumbirawo mundidanirewo Bhosho ngora kune umwe akataurwa futi anoita zvenhau okay. asiri Bhosho kuti anga aripo. Inini nemukadzi wangu tinge tiripo. Ndiri kuda kuti mutaure mashoko muchichinjera imimi nemukadzi wangu vanhu vakateerera vachinzwa vachiona. Zvikanzi kudini naBishopu mushure mekunge muridzi wemudzimai ataura mashoko aya? Vataura mashoko aya aripo apa ndivatete vemukadzi nemukadzi. Bishopu vachibva kuna tete amudzimai wavo fonera vakati kumurume uyu chiendai tinokudanai tagadzira zuva takuzivisai kuti vamataura ava kune vamwe vanoenda kumabasa kune vamwe vanogona kunge vasipo ndizive kuti kuhama dzemukadzi vari kuya ndevapi vese ndawirirana navo nezuva ratikuita sei ratiri kusangana ndobva ndakuzivisai. Kana ndakuzivisai mobva mauya munhu waMwari ndiri kurwara. Vasati vasheredza vanhu ava Bishop ndofukafona kwandiri. Zvikanzi kudini apa ndirangoramba hori mbijana. Okay. Zvikanzi Bhosho ndiri kukumbirawo kuti usvike uzotora nawo asi nyaya ndeyangu inini ndiri Bishop anoremekedzwa. Zvandiri Bishop handiti Bishop nenge unovaziva. Ndikati muranda waShe makadiko mukati meDaniel Rosh. Zvikanzi yes. Bishop achibva tanga kuchema pafoni akazotanga kutaura pafoni ndiyo zvandiri kukumbirawo inini ndezvekuti kana mauya maita nyaya ingori nyaya yepanapa isabuda asi munenge maitora kuitira kuti zvinhu zvangu zviendeke. Saka apa taronga zuva rekuti tiite sei tiuye. Varonga zuva rekuti tiuye ndobva afonera murume uya zvakare zvikanzi ndiri kukumbirawo pazvinhu zvese zvamataura ndazvinzwa asi Bhosho ane basa rei nanhengi ane basa rei takasarudzwa tiri vaviri vatove nawo. Zvikanzi kana maramba zvandiri kutaura Bishop mandidanirei. Kana maramba zvandiri kutaura mandidanirei nokuti neniwo zvakare ndichada nguva yekushevedza wandakabata naye basa kuti ndizive zviri kuitika pamadzimai wangu. Right. Anodawo nguva zvakare yekushevedzwa. Kana musina dheti musataure neni. Pane shoko ratakukura tichinzwa ukanyara uite sei haugwaze. Zvinorevei baba Isabel? Kureva kuti ingotsudzura komana ndini ndakaita izvi. Hapana mutsvene pasi pano. Ndiani? Jesu akataura akaungana nevanhu. Yes. Zvikanzi honai apa chikara cheufeve ichi. Right. Chinofanira kuti chife nekuchosvibisa nyika. Zvikanzi naJesu ndinotaura kwamuri vana vekutenda mese muri kurarama mune mungwambiti yedenge yamutsvene wandakatumwa nababa vari kudenga. Zvikanzi enda unofira nyika kuti vagoporeswa nokuda kwezvivi kunoti mese makatadza. Zvandakuita panapa ndezvekuti anoziva wese kuti mutsvene pakurarama kwake neupenyu hwake hwese kubva zuva raazvarwa haana kumbotadza. Ndakutarisa kudivi ngaatore matombo akake akande atemura pamune mukadzi uyu. Pana akawanikwa here achisimudza dombo. Baba Jesu pavakazochoka wakaona pasina kana wani muda aripo. Vantu vatawa kureva kuti vese vakaenda sei vari waSporo. Shoko rinoda kukwadza Bishop apa nderekuti nyika nevandaitungamirira vachazoti kudini. Pandanga ndabvunza paya muchiti chimbomira kanyemba ndabvunza kuti Bishop makavaona here? Bishop ndakavaona. Chiso chao nditori nacho izvezvi. Hatina basa nechiso. Alright. Tiri kufunaka kubva kuti mimba iyi irafuta kufika paponi. Dumbu raBishop rakazvimba kusvika papi? Mukoma KP Bishop vachitanga ndichitaura nemukadzi chimiro chavo chimiro cha aiwa
munozisa kana wakunzi bishop ka ungati bishop bosho asite bishop kajamba kajamba uri ndani ungobota vice wa bishop pana patitokwalikana pa vice ndikutaura utungabiri wapamusoro yes bekuti kana wakamira hapo ndononza varume awo andimaona vakambotanga vachita zvoti vanogara vakazendamira chino avachapfeki hembe vanomonera kana machira iko zvinozvi vakurara ende chimwe chinhu chavari kuita kusweta vakagaragara havachakwanisi kutopukuta ivo vanenge vachitopukutwa nemudzimai kupukuta kudaiwo ziya vachisweta ende kana fesi yakutotaimira zviya zvekutoti ukaona fesi yakutaimira kana dumbu pacharo kuita sekunonzi handizivi kuti sevakatakura matwins dzimwe ziva ndinodarika baba vari kurwara ende ni mudzimai ari kuti iye handizivi kuti nhurukuro dzavo dzinopera reni nokuti baba zvandiri kuona tikasaenderera mberi kana kupindira mumwe munhu anotaura pakati nababa ava baba pachavo havasi kuda kusangana nechi nemurume vanenge vatori nesarudzo yekuti dai ndarafa iye muridzi womudzimai ari kuti anokwanisa here kuanloka kurokonora matauriro emuridzi emudzimai aneka utsotsi pakati aneka kubvuma aneka kuramba anoita sekunonzi ari kubvuma kuda kuuya sekuti baba sezvomandidana ndiri mwana wesangano tingaungana sei pano ani pamwe paanotaura pekunyatsoratidza kuti aiwa ndini but aunobva kuti anzi ndokusaka tichiti kana takaungana hatishayiva nenjere nokuziva kuti kukararo kakadai so kunobatsirika sei asi ane shoko rakataura kuti vandakabata navo ndinofanira kuti ndiuye navo mudzimai wangu aripo imi murimo motaura nemukadzi wangu tizive kuti mungaporeswa sei tiri vanhu vatema kana tikarwara tinoenda kuchechi kunobatsirwa bishop wakaenda kunobatsirwa were asi kutoendako tinogona kutsvaga vabatsiri vanoita zvechivanhu vanogona kuunloka endai vanogona kutosvika kuti inini ndiri bishop ndakuenda kunobatsirwa sei kune mumwe ndokunyara kwacho chakakosha kupora here nditori nemufundisi pano akabirwa chechi pachechi achinamatira akakotama achinamatira vanhu mari ikatorwa kupakipoketi iye ari muprofita akati ndibhosho nditsvagire ubatsiri 25 minutes soro wedza matsine kuseka pakadai ari kuseka bishop waro babona no bishop is not serious kana bishop watanga kurwara zvakanaka umfika pachipatara so ndiri kukumbira kuenda kwenda zarapiwa handiitika yes apa nhama dzehama ndopata zvinonzi nhasi hama dzimurume amukadzi aida kuti hama dzimurume dzipindire baba Isabel papa unenge warwara nechirwere chepabonde uchimbotanga uchinyaranyara ichokwadi unozosvika kuti please ndikukumbira kuti muite dai mundirotanga kupisa hembe sese wega utakanura baba bishop sangano rakakumirira izvo mabranch ada kutendererwa yes zvichakukombidzai ndiri kudzoka tichivhura nhare bishop woita sei lemakereke nemamwe mabhishopi tibatsirana apa ya baba itoripo zvochasirias okay aiwa mohwari aiwa zako icho andimaiona iyi kusiyana-siyana chiti kubata-bata kunoita vanhu alright ndotenda baba Isabel mataura kuti mimi bishop pakasangana nemudzimai uyu number 8 azotanga kurwara mushure mekusangana naye ari kuti iye pane zvaakanzwa kuti zvaitika pari chii iye haana kutaura chii kuti angakuzadzisa mukadzi kuti pamuri kutaura zvinhu zvakawanda izvi wai muchiti ndiuya ndi pane zvandakanzwa zvakasiyana zvandakatoziva kuti apa ndipo ndanga ndasiya zvakare zvakataurwa nemuridzi womukadzi akati vamataura vakadzi vaya tinovada zvakare padare iri nevarume vavo vadari naivavo ipapo ndisazove inini nemudzimai wangu chete vamwe 7 vaya kuna kuti anofanira kuvapupura zvakare mukereke vobva vauya zvakare ya pakaipa maitatenda dzakatira mudzama danga mvura destiny vakachibata chemutare yes imutare bishop vasangana nemagetsi vanga vajairaka kudya zvavapfupi nekureba ndinonzi tibhasi padombo shava pamvere chena but ini nemubvunzo wangu unoti madzimai anoti achienda kunobatsirwa kana nemuprofita anosvika okombiswa futi nemuprofita iro vhangeri richiti kunaka ndo kunogona badzi kuti mupinde pakururama nokuchena taimi anokombiswa vakudanana nemuprofita zvatove zvika izvo paanenge zika akunamatirwa paipai ari kuti chakaipa chinodarika chinoporeswa sei naivo zvakare havasi kutadza ya pakaipa baba Isabel tinoziva kuti vazhinji hongu iri kuvanakidza nyaya iyi asi bishop vari pataiti mukomakei bishop vari pataiti
lekezanika timbopinda muchitoro timbo yandinayo mangwana mukoma KB ine pamusha pakatanga uno chitemwa matombo vakatiza vakaenda kumwe kwavakaenda ikoko matombo akatevera munhu akarohwa dzimba dzikapiswa azvina kumira musha ndichakupa nyaya mangwana ndichauya neupdate yemudzimu yekwamutare. Yes, kwamutare ndokwana constable Tafadzi chokurura ndokunobva Isaac Ndebvo wasu zvakare. Ndichauya kuti ndichikuzokuudzai kuti mudzimu uyoyo nyaya iri kuenderera mberi sei kwamambo yakazonzi kudii. Ndichakupai update zvakare yemwana wekupondwa kumhangura kaundi Chinhoi. Pakati apo mwana akapondwa iko zvinozvi kwakakuna sekuru vanga vachiti ndoda kuti ndikuzivisei kuti wamakapomera hasiriye but ndoda kuratidze kuti akaponda mwana ndeuyu. Koma twins ekucheguti zviya avasati vandiudza kuti mwana ari pamberi kana kuti vakazoendesa umwe uyezve kana vakamuendesa sei uyu aida kuenda. Right, muri yeZimbabwe regai tikuzivise National FM kuti namba dzangu dzinoti kwati Boshongora, namba dzangu dzinoiti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sapita Zulu po rikiti vu Kanyemba Bonzo Boshongora Natasha Ziko tigumane nkati mabzinango bzirongwa musare bwino pa National FM.